So takasvika tiri muchinhoi, takasvika tikaonana namai vakabara my cousin sister yamama vangu. Kubva tarara kumba kwavo takakurukura zvakawanda navo, then kubva vatitsanangurira zviri kumusha nemamiriro pamusha nezvese zviri kumusha. Makuseni the following day takasimuka takananga kuRungwe, takasvika muKaroi. From Karoi takazokwira malifts kubva muKaroi kuenda kumusha. Takasvika kumusha zvekumazuva rodoka. Pandakasvika pamusha, chakandirovesa hana too much hysteric kuona face yamai vangu paface yambuya vangu. Ndipo ndakabva ndaziva kuti zvechokwadi mai vangu ndiye pani. Because face yamai vangu namai vavo, they were looked like identical. So takasvika paya, tasvika bva ndatambirwa zvakanaka, vatagara musi iwowo. Taingokurungwa zvingori general because vanhu vazhinji vanga vasina kuuya, but vamwe vanhu vanga vadini, vanga vaya 1 or 2 vanhu vanga vauya dzimwe hama. Then tobva tarara that day. Then mangwana makuseni ndipo pakazosvika vanhu vazhinji, takupinda munhoroondo yekuti tichigara sedare semhuri yekwakamba kana kuti chipazaure. Vane masene maiviri vanonzi kamba kana kuti chipazaure. So tadaro vakandibvunza vakanditi, tiuze tinzwe mwana kuti unombonzani, wabva kupi, umbori mwana wani? Ndakavatsanangurira kuti ndinonzi Peter Gumbo, ndiri mwana waFarisai Kamba, ndabva kwaMutare. Mai vangu ndokwataigara mai vangu. Mai vangu vakaramba nababa vangu zvakadai. Asi mai vangu mushure mekurarama navo tichirarama sevana, mai vedu vakazorwara, vabva vasvika pakufa. Vagara mumochari for 6 weeks sekusanangura kwandaita, tikazovaviga. Thank God ndakavaviga zvekuti I can identify kuti ndakavaisa apa. Ndo chinhu chaichishucha mwoyo wangu iyoyo chekuti at least ndine humpo hwekuti ndakavaradzika apa. Then zvadaro kubva vachiti wakaita zvinhu zvakanaka mwana. So vatsanangura kuti ndo life yawakararama, makamararama mustreet, zvinhu zvaioma, mukasohwa nomwe munhu akakuchengetai, akagara nemi asingazive ende asingamboti kuti muchamuka makafa, muchamuka musipo, muchadini, but munhu akangoti no, I will take care of these kids until makura. Saka that lady toda kuzomuonawo kuti mupo thinking of appreciation kuti makaita basa, makachengetera vazukuru vedu. Ndikati zvakanaka hapana chakashita, modini munhu yako muona. Saka zvadaro ndakabva ndanzi nasekuru vaiva hanzvadzi yamai vangu, anova ivo sekuru Jorad. Ndo vakazonditi muzukuru kuuya kwako kwaita zvakanaka, asi isu sechivanhu chedu tinovimba kuti kana munhu achinzi afa wemudzinza medu ari munhu wemudzimai, tinotipangidza kuti mwana wedu afa midziyo yake. Midziyo nenhumbi dzake ndidzo dzatinofanira kuzoona dzatinogova. Saka zvinhu zvakadaro zvakandiomera hama dzangu. Hino ndichazviwana kupi? Nekuda kwenhamo taitengesa kutsvaka uraramo, nekuda kwesituation zvimwe zvaifa. So that's how it is. Ndakavatsanangura vakati uchaenda kotenga zvinhu izvozvo wouya nazvo, tozotanga kukugamuchira ibva ipapo kuti wamuzukuru wedu. Vakandipa list yehembe, mastovhu, atikati stovhu kuti chitofu chekumusha chiya, wardrobe wakati haichaiti because vakatoviga vanawo, kitchen unit, mubhedha wavararira, nemaplates avaishandisa, all those things. And zvinhu izvozvo zvongazviuye nazvo pano. Saka pamusoro paizvozvo baba vako vanga vasina kuroora. Saka iyoyo ndo imwe homework yachosvika ikoko uchinovadini, uchinosvika uchizozvigamuchira. But ndikatasa period pandakazoona hama dzamai, it was 10 years after mai vangu vashaika. It was 2013 ndakutoshanda, mai vashaika 2003. So it was 10 years that period. So ndakauya kuno ndobva ndagara pasi neshamwari yangu, ndikati nhaiwe imhosva here kuti ndatsvaga hama dzamai vangu zvandakuomeserwa kudai. Zvikanzi Peter chivanhu hachipukirwe. Then I go and ask my pastor. Ndavabvunza vakati Peter ndozvikara zvitoripo, you have to do it. Ndakatanga kutenga midziyo,
one by one, one by one, one by one, one by one, kusvikira midziyo yavo yakandipa yakwana. Nemuripo wakati ndizoripa nekuti ndakaviga mai. Ndakaita sokudaro zvese ndikaunganidza ndikaperekedza zvene shamwari yangu nedzimwe shamwari nehanzvadzi yangu anova iye musikana anga azoenda koororwa nekuda kwesituations akanga atipinda nawo muupenyu. Taenda takananga kuurungwe kuya, tikasvika kuya ndikaripa. Ndaripa vanapa midziyo yavaida. Vadaro ndakatengeswa zvipfuyo. Chipfuyo chandakatengeswa kuti ndidini ndiklinzwe. Kubva vadaro zvikanzi muzukuru takugamuchira, unawo waamuzukuru wedu, asi hausisiri muzukuru waamukwasha, because pfuma yemwana wedu tiri kuida kubva kwauri. Pfuma yababa vako tiri kuida kubva kwauri. Ndikati munokwanisa kundipa here ndibve ndangopedza. I did that. Ndakasara ndisina chikwereti kuhama dzamai vangu. Zvekunyangwe even baba vangu kana vakateerera, kana vari kuziva, kana vari vapenyu, kana vakafa, handizivi kwavakaenda, asi chikwereti chavakasiya vaparangura kudzinza kwamai vangu ndakavaripira semwana. Then zvadaro takagara ndobva tadzoka kuno 2016 tagara. I started being convinced mukati mangu kuti hama dzangu dzinofana kuya koona pane guva ramai vavo, remwana wavo, ramai vangu. Vakati mwana zvaka hazvina chakashata, guva ramai vako tinouya kooriona on one condition. Kune vanhu anonzi madelegates emumhuri anofanirwa kuuya koona. Ndikati ndivanani? Vakandipa nhamba yevanhu 16. Zvikanzi asi you foot all the bills dzematransport to and fro. Asi hatiri kuona guva rega, chakweta ribheri guva ramai vako, totariviga mumusha makavigwa vamwe, because ari kunze kwemusha. Saka zvinhu izvozvo zvichaitwa naSawira. Ndakataita process yekuunganidza mari, yekuunganidza zvese zvingadiwa zvese kuti mai vangu vave vaonekwa pavakaradzikwa, nekuita process yese. Zvechokwadi zvinhu izvozvo unfortunately kumaraini kwavo kwakuine umwe mukomana ndaitaura naye, anga ane mashops ake paShimsimbe, anga ine kombi, ndiyo ndakakonekta naye, ndiye akazovapa transport yekombi kubva kuHurungwe ikoko kusvika nawo kwaMutare. Vakauya kwaMutare, ndakazovagamuchira muHarare because vanga vasingazivi nzvimbo yekwaMutare, varazoya nawo kunoku. Then we did all my procedures ese ekuti tizotakura mai vangu, tizoenda navo kuHurungwe, tizonovaigira kuHurungwe, vachiita chivanhu chavo ipapo. Zvese izvozvo takazviita zvese. Then tapedza kudaro, mbuya vangu vanova mai vakabara baba vangu vakanti, muzukuru, zvawaita wafadza mweya wangu. Saka zvafadza mweya wangu muzukuru wangu, kana kurarama, kana Mwari akachandizorodza hake, because she was old, 97 years, ndogona ngodini kungozorora. Saka zvisinei ipapo hapana kutora nguva yakareba, because it was muna February, March, April, May, June mbuya vangu vakabva vatisiya, kubva vangoshaika, havana kurwara stereki, vakangomuka vakangodini, vakangofa. Then ndobva ndazonovaiga mbuya vangu, ndakavaiga mbuya vangu, ndakatenga boxi and kaita all the funeral service yese yeparufu rwambuya vangu. And inini I'm a hairdresser, ndinoruka musoro, ndakapinda mumahair competition akawanda muZimbabwe, hesho, provincial, national, zvese izvozvozvo ndakaita. I'm a well-known person in Mutare, and I'm a very popular person in Mutare, and also a celeb. That's how Peter is. Jenny akararama nezvayo izvozvo. Asi unfortunately vaning'ina vangu ndinofanira nekuti naMwari kuti vaning'ina vangu vakafunda, vari kumabasa kwavo, and inini ndinoita zviita zvinhu zvangu. Life goes on, and I started kutobatsirawo vamwe vana according to the situation ndakasangana nayo. Ndikatoona mwana achitambudzikawo, ndinozwawo mwoyo wekutodini, wekutobatsirika nawo.
all those things. So handirwadziwi nyangwe even kubatsira munhu chaiko chaiko, because I feel kuti helping people is what I need to do in life, and I will continue doing that no matter how hard life is, and no matter how people they will take me for, and no matter how this world is, but I will never ever stop. If there is need a help, I will help people. Ndopandokwanisa napo nepandinogona. Handingandiwana strike, handinyanyi kuwana strike, but the little that I will get, then I will have to share with those people who are in need of help. As what this mother do to us. She was having nothing in her life, jobless, doing nothing, but on the little that she was having, she was trying to share with people. That's ndo mweya wakandiimpata nawo, ndo mweya wakandisira. So I will always do that until Mwari vazondisvitsa chaipo chapada kuti ndisvike. Thank you, Moye Zimbabwe. This is Peter speaking.